Shedawa, how are you doing? God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. So ndoda kundidzidzise pamusoro pesubject handiri ngoti wisdom kana kuti uchenjeri. Wisdom kana kuti uchenjeri. Mulife mune ma-issues ekuti anongodimanda wisdom kuti ugone kukunda, ugone kubudirira pazvinhu zvawasangana nazvo. Whether ma-challenges, whether vanhu vari against you, whether pane zvinhu zviri kukuremera muupenyu, chinhu chinonzi wisdom chinokosha. Bhaibheri rangu rinoti wisdom is the principal thing. So ndoda ndiverenge a subject, nyaya ndoda ndiverenge panapa. John chapter 8, John chapter 8, John chapter 8, John chapter 8, John chapter 8. From verse 4. They say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that they should be stoned. But what have you to say? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. So murikona nyaya yemukadzi akabatwa in the act of adultery akaunzwa kuna Jesu. Nyaya hombe yanga iripo haisi nyaya yemukadzi abatwa. Nokuti ivo vari kuti according to the law of Moses munhu anofanirwa kutakwa namabwe. So they know what to do according to the law of Moses. Saka sei vari kuunza munhu uyu nyangwe vachiziva uye vairarama mukunzwisisa kuti kana vanhu vadai vanoda kutemwa nemabwe. Sei vakaunza mukadzi uyu kuna Jesu? Havasi kuunza mukadzi uyu kuna Jesu kuti vaudzwe zvavangaite. Zvanzi they were trying to find fault in Jesus. So nyaya yemukadzi akabatwa pana John chapter 8 in the act of adultery haisi nyaya yemukadzi iyo yavaida kuziva pamusoro payo. They wanted to find fault in Jesus. So ucha ndichaexplaina kuti sei Jesu akagona kukunda pavanhu vari kutsvaga mhosva mavari nekuti vanhu vauya nenyaya yavakatonga kare. Act of adultery inoitwa nevaviri, but sei vauya ne1 kureva kuti vane majajiro avatoita ivo, ende vatsanangura kuti tine maziviro atakaudzwa naMozisi ekudhila nevanhu vakadai. Saka nyaya hombe iri pano vari kuda kutsvaga mhosva muna Jesu, kwete kuti vane nyaya nemukadzi uyu kana nevanhu vavabata kana mukadzi wavaunza kuna Jesu. No. So there are times yekuti kana usina wisdom life unoadresa nyaya isiriyo nyaya iri kuda kuadreswa. Unopindura vanhu kwete zvavabvunza. Kana une wisdom unogona kupindura zvavanoda kunzwa zvinoita kuti vazive vasagone kubata iwe munyaya yacho. Ndikuti kudii vanhu vakauya nemukadzi wavabata in the act of adultery kuna Jesu, but havasi kuda kuti Jesu agadzirise nyaya iyi, nokuti Bhaibheri rangu rati vauya naye so that they might find fault in Jesus. So kunonzi kugona kuhendla vanhu vari against your life, chinonzi kugona kuhendla vanhu muupenyu, kuunderstand a pattern of thinking yavo, understanding yavo, mafungiro avo pachinhu chiripo. I've met people in life vanouya kwandiri sevanondifarira vachida kufind fault mandiri, sevanondigamuchira zvichida muushumiri hwangu and whatever they say. So there are times yekuti I react kana kuti I answer them back, not panyaya yandinofanirwa kuvapindura, but panyaya yavari kutsvaga mandiri ndo yandinokwana kugona kuadresa. I'll repeat this because pane concept yanda kuti ubate panapa. Musanda tanga ndakukandira anointed chickens $50, which is just a joke anyway, but iruda kuti ndidrive ku message yandoda nditiche. This message inofanira kukubatsira mudikani. Why? Because my challenges nezvatinosangana nazvo muupenyu pamwe pacho tiri kudhila nazvo without wisdom, without a deeper understanding yekuti sei zvinhu zvauya mandiri, sei zviri kundirwisa, nekuda kwekuti iwe iva palevel yekuunderstanda the mindset of the people vari kudhila nawo. Rega ndikudze chinhu ichi, a great or a good teacher munhu anounderstanda weakness level of understanding yemastudents ake. That's why iye Jesu mukudzidzisa shoko raMwari waishandisa ainzi maparables. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning.
Ko Jesu anotaurireyi zvekumunda achida kuparidzira vanhu umambo hwaMwari? Anotaura pamusoro pemukushi wembeu, anotaura pamusoro pemashavi pakati maweeds pakati pewiti, anotaura nyaya dzepanyika achida kuti agone kuponesa vanhu vapinde mumambo hwaMwari usiri hwenyika ino. Kureva kuti akaunderstand the level of thinking, pattern of thinking, level of understanding ine vanhu vaari kudhila navo. Haagone kuvabatira nyaya hombe. Handi kuprimary. Kana munhu ari grade 1, grade 2 or grade 3 akanzi maths ari kuitwa maths, maths dzake dzinowanda nyaya nokuti mwana ane fear yemadigits but ari kuda kunzi adzidziswe kuzogona kufarira maths nekudhila nemadigits, but ari mulevel yekuda kunakidzwa entertainment ndo yaanorespekta kudarika empowerment. Saka uchiona maths dzegrade 1 vanenge vaitaura kuti 3 sweets plus 3 sweets. Nyaya haisi yemasweets, nyaya ndeyekuti ugone kuwana 6 digit, but panoederwa sweet. Inenge mishonga medication inopiwa vana vadiki. Vana vadiki medication yavo kazhinji inoiswa zvinotapira, vanomixa sometimes nehoney, sometimes nechocolate, zvichingodaro nekamint flavor. Why? Because vana havasi kurespekta utano hwavo kudarika kunakidzwa. Vanoda zvinonaka kudarika zvakavanakira. Ndo mindset yemwana mudiki. Mwana mudiki anorespekta zvinonaka kudarika zvakamunakira. Saka medication yevana ichiiswa zvinotapira tapira zvinonaka kuti anopona, anoporeserwa mukutapirirwa. Anotofila kuti dai vandipa mushonga uyu nokuti unonaka, kwete kuti dai vandipa mushonga nokuti ndiri kurwara ndoda kupora. Havano kana uri kundinzwa ipapa. Subject yatinayo manerano inoti wisdom. Nokuti shoko rinoti wisdom is the principal thing. Yeah, somebody ari kundibatsira panapa, Trevor Mzeya ari kuti taitoimba kuti madhadha 6 ari pamutsetse tikabvisa 2 kunosara 4. Nyaya haisi yemadhadha ari pamutsetse. Nyaya ndeyekuti mind yako ipinde mumutsetse kuunderstanda madigits. So izvozvo zviconcept yegrade 1 nemedication yevana vadiki iconcept yewisdom. Kuziva level remunhu uyu wauri kudhila naye kuti agone kubata chinhu chaunoda kuti abate, chaasingafariri asi chaanofanirwa. Facebook inzvimbo inoattracta all sorts or all kind of people. Those who love you, those who hate you, those vari kupushwa nevamwe vanhu vanokuvenga kuti vakuvenge, pogoita vanokufarira nevanokuda. Ndo Facebook inzvimbo iri general. So kune kana wane understanding ne mindset iyoyo, uchaona kuti kana wakudhila nevanhu vaunonzwisa kuti vanofunga sei, ndaanani, vanondida here havandidi here, vanoda chokwadi here havachidi here, vanoda kunakidzwa kudarika kudzidza here. So unopresenta chinhu chako chinobata mind yavo kuti vazobata mind yako. Ndaimbotaura nemumwe is so powerful pa social media. Aindiudza iye kuti unoziva here kuti controversy inoattracta more people who can follow you than to be a man ari principled ari kuteacher the truth for life. Controversy inotoita kuti uve sekunge uri powerful than the real thing and the good thing chaunopresenta kuvanhu. Why? A public domain. See, church. So you see, when I minister my streets, it's different. Kana ndaku minister mu church. Ndiri ku understand the type yevanhu vari mu church vatouya kuzonamata vanotoda Mwari. Vari mu road vamwe havatombodiwe kunamata yacho. Vamwe vatongomira to criticize what you are saying. Vasiyana nevanhu vageza vakasiya dzimba dzavo vakati taakuenda kunonzwa shoko raMwari. That's why Jesu ane madzidzisiro aanoita vadzidzi vake nemessage yaanopa vadzidzi vake yaasingape kupublic.
ava vakazvipira kumutevera vanomuda. Vari kurodhi vane malevels avo of understanding vamwe havamude. And one thing chanoda kuti munhu agone kudzidza mulife, haudiwe nemunhu wese. That will never happen. No matter how good you are, how powerful you are, zviite kuti vanhu vese vakuti it's okay, we love you, we respect you, you are teaching good, you are doing this good and good. Never ever kuti usangane zvinhu zvakadaro muupenyu. It's impossible. Mwari nerudo rwavo vakatipa mwanakomana waJesu kuti nani anotenda Mwari aragere kufa ave neupenyu usingaperi. Zvakanaka sekudaro kune vanhu vakasarudza to follow the devil. The devil asina chinonyorwa kunzi akazodai vanhu vake, Satani akaitira vanhu vake favor, akavaitira zvakati, akavafira, akavarongera denga rekupinda. Never, kuna zvakadaro. But kune vanhu unozwa kuti we need to follow the devil. That's the nature of man. Munhu akapiwa inonzi free will. So mu life ukafungidzira kuti because you are a good person, people will love you, will respect you, that will never happen in this life or in this world. So kana wakuadresa learn with such an understanding, you address with wisdom. Kana wakuzvinzwisisa kuti hauzviite kuti vanhu vese vakude, no matter how good you are. Kana wakuita zvinhu zvako, especially kana wakutaura nevanhu, you address with wisdom. Une zvaunofanirwa kutsamwiswa nazvo, kugoita zvausingafanirwi kutsamwiswa nazvo, izvo zvichitsamwisa nekuda kwekuti wane understanding yekuti handidiwe nemunhu wese, no matter how good I am. Nokuda kwekuti tine vanhu vanotsamwira vanhu vasina basa. Kana ndichiti vanhu vasina basa, vanhu vasinei nekuti wagona here kana kuti hauna. Kugona kunovengesa, kusagona kunovengesa. Zvakanaka zvinoita kuti vanhu vakuda kugamuchire. Zvakaipa zvinoattracta vamwe vanhu kuti vakude futi kuti vakugamuchire. So that's life. So ndoda nditiche concept ye wisdom. Panapa zvanzi vabata mukadzi nemurume vachita upombwe, ndokubva vatakura mukadzi vakaenda naye kuna Jesu, vakati Moses aiti type yakadai tinofanirwa kuuraya, tinotaka namabwe. Yet vatakura mukadzi vakasiya murume. Vanhu vane vanhu vavo. No matter vanhu vari ku wrong side, kune vanhu vanovagamuchira. No matter vabatwa muact vari pamwe chete, kuna anongonyarwa so ongosudurutswa pazvinhu zvacho. Vabatwa vachiita upombwe, ndokubva vatakura wani munhu. Kwavadi kutakura vese, that's a picture ye life. No matter muri kuita zvakafanana, amuonekwe neziso rakafanana. No matter muri kuita zvakafanana, amugamuchirike neziso rakafanana. That's life. That's life. Ndo upenyu. So ukava ne this understanding in life, une dzimwe hondo dzisiri necessary. One day I had time yekumbotandara ndichata na Japraise. Ndichimuudza kuti pamasongo ako ese pane anoramba ndichiripita inonzi necessary and hazvisi necessary. Ndikati I understanding unofanira kudyarwa muvanhu. Kune mamwe mabattles asiri necessary. Sanballat na Tobia, pane hondo dzavaifanirwa kundorwa kuprova a point. Vachida kurwisa Nehemiah. But Nehemiah akati handisi kudzika pano because I'm doing a great work. Why? Nokuti Nehemiah akasiya kuvaka mudhuri, akanorwa kuland of ono kuna Sanballat na Tobia, kana akavakunda aruza. Why? Time yekupedza kuvaka rusvingo yadhileya. Time yekuita zvine musoro nepurpose yadhileya. Waenda kuma battles asiri necessary. So vanhu vachakutuka vasingakugamuchiri variko, whether doing good or bad. Chinhu chawaita chaita kuti mwaroverwe maoko, ukachiita uriwo unovengwa ukatomakwa. That's life. Mukadzi nemurume vabatwa in the act of adultery.
which means vaifanira kungotakura vese nekuti vabata vanhu ava vachitoita nyaya iri freshi. But sei vatakura one, that's nature yevanhu, kuti vane wavo muproblem imomo vari kuti no problem, vane wavo vanomira naye, kune vavakamaka zvekuti ndo pavakubatira ndo pavakuwanira. Saka vakamutakura vakaenda naye kuna Jesu. But purpose yavo ndo yandiri kudhila nayo panapa paconcept yewisdom. Purpose yavo haisi yekuti Jesu tongai nyaya iyi, haikutongwa kwenyaya radrama marehearshouse, vane nyaya homberi mavari. Zvanzi they came nenyaya iyi so that they will find fault in Jesus. Ziva chiri kutsvagwa nevanhu. Vari kuda zvokwadi yaunoparidza here kana vari kutsvaga iwewe wacho. Kana ukataura chokwadi chakanaka hachina kuvanakira nokuti chataurwa newe. That's life. Kana ukataura zvakanaka banokuti vanhu ava vakufarire, vanotochiwana chakaipa mune zvakanaka zvawataura. Vanhu vamunyango ukatamba pamvura vanokuaccuse kuti uri kusumudza dust, iwe uchitamba pamusoro pemvura. Vakabata vanhu vaviri vachita upombwe ndokubva vatakura one. Vaitonga vakuenda fedha nemukadzi yemukadzi kuti inotongwa, ivo vambotonga. So ivo vanotonga zvine favor, vane one wavanosiya votakura one nokuti vanhu. So pavauya nemukadzi kuna Jesu havasi kuda nyaya iyi kuti itaurwe nezvayo. Nyaya nyange yakataurwa nezvayo, chakavanzika chakavigwa chandaverenga chati, they brought this woman so that they might find fault in Jesus. This they said tempting him. Itori temptation. Uyu muedzo vauya nemukadzi wavabata, but zvanzi nyaya yavo ndeyekuti varoda kutempta. They said to him, tempting him, that they might have to accuse him. Saka Jesu zvese zvaari kuita manje haasi kuita maringe nyaya yapresentwa, ari kuita maringe zvavaviga kuti vapresente kuti takakumaka toda kukutsvagira mhosva. Saka without wisdom muupenyu unoadresa nyaya isiriyo. Ukashayiwa wisdom muupenyu unogona kugamuchira vanhu vari against your life vachiita sekuti vapresenta nyaya yavanoda kuti ugadzirise. One day I met somebody kuna first ndapedza kuparidza. He came to me, so anga aine question, but munhu anga asina kuuya nequestion kuti adzidze kubva kwandiri, akauya nequestion yekuprova kuti andizive andidzidzise iye. Why? Because munhu akadaro unomuona sei? Munhu anouya kubvunza chinhu kana wamuudza obva kuti asi but shoko rinozoti kwakati shoko rinozoti zvakati, sei muri kudaro, ipapo handiwirane nemi. Kana iwe mauri wauya uchiti uda kudzidza nekuziva wozotanga kudzidzisa wawapa a question, that's proof yokuti hauna kuuya kuzodzidza, wauya kuti ushandise kudzidza seplatform yekuzodzidzisa nekuprova a point yekuti unoziva. So with wisdom ukanzwa munhu akutodaro kuti aiwa vhesi yakati pakati inozodai, the best way to do hakusi kumudzidzisa, kumuudza kuti mazviita ndadzidza obva wasarenda, because you can waste time trying to teach somebody atone shungu yekutokudzidzisawo. But ukashayiwa wisdom unoswerera. So mulife mune vanhu vanoziva, vanoshaya platform yekudzidzisa. So chose even pa platform yeFacebook kuna anouya ubva anyora mavhesi akawanda achikuti ugone kuparidza wapotsa wazodai. Ko vanhu ivavo vanodi kuvhura page ototanga kuparidza. Aiwa ndo zviri mavari. Havakwanise kuvhura page kuti vaparidze. Vanokwanisa kuenda pari kuparidzwa vokorekta votanga kuparidza vari imomo. They cannot start things nekuda kwekuti mavari muri kutsvaga vanhu kwete vekuparidzira,
vanhu vekuprova a point kuti vanoziva. Let me teach you. Vanhu vauya kuna Jesu. Vanhu vauya kuna Jesu. Havasi kuinga nyaya yemukadzi wavabata. Bible writes they brought this woman so that they can find fault in Jesus. So kune vanhu vari kutsvaga nyaya mauri, but vanounza nyaya kwauri kuti ukakomenta vataura nezvayo vawane mashoko ekutaura. Saka vamwe venyu makatrepwa nevanhu vamaifungidzira kuti mafriends nokuti vakapresente nyaya imwe munhu kwauri. Chavari kuda varoda kutakura comment yako. Unofanirwa kuva nemweya wekunzvera. Somebody phoned me yesterday achinibvunza pamusoro peimwe nyaya. Mandiri makatoringa already kuti chaari kuda kushanda nacho mazwi andichapindura nokuti naiye anowirirana nevanhu ava. Saka vamutuma, maybe vatori vese vaisapa loud kuti inzwa kuti anoti kudii against you. Ndonge une that spirit, that discerning spirit. Haisi spirit ya prophet. It's a discerning heart. It's just the grace of God. Mwari vanokupa kuzvinzwa. Kune ma-questions aunobvunzwa mulife. Kwete nokuti vanhu vava vanokufarira kuti upindure against vanhu vava vari kutaura nezvavo. Kuti vatakure mashoko. Havasi kusaidi kwako. But vanopresenta sekunge uri kuitirwa, uri kuwanzirwa nevamwe vanhu. Kuti une chokwadi here kuti ninganga kudai. Ataura futi zvakati. Saka iwo paunopindura vanotakura mashoko iwayo oenda vanoti uri kumunzwa here munhu. Saka vanhu vazhinji taita fomu matraps iwayo, maybe nokuti hatina a discerning spirit, mweya wokunzvera kana kunyumwa. Hama dzangu, nyaya iri pana John chapter 8 haisi nyaya yanzi Jesu agadzirise yemukadzi abatwa paupombwe. Nyaya iri kutsvagwa apa ndeyekubata Jesu wacho. They wanted to find the fault in him, not in her. But they've brought her to Jesus so that they might find the fault in him, meaning Jesus, not in her. Uyabatwa mu act of adultery. Saka actions za Jesu anakuramba kuti vanhu vakande matombo. Ndozvavari kutoda vana. Jesu akaita sei? Baba rakanoti akakotama, akapfugama, akatanga kunyora pasi with a finger on the ground. He lifted up himself and said unto them, he that is without sin among you, let him cast a stone at her. So Jesu anakuramba kuti vanhu vakande matombo. Akaintrodusa, akapa mhinduro yekuti kana pane asati atadza pakati penyu ndiye anofanira kukanda. Ari kuintrodusa order yemakandiro. Vanhu ndokubva vasuduruka vakaenda. Uri kuona here kuti Jesu haana kupindura nyaya yemukadzi uyu. Apindura nyaya iri kutsvagwa nevarume ava. Yemukadzi uyu achadhila naye kuti enda zvako, sin no more. Nokuti wakauya kuzobatsira nekuponesa vatadzi. Ndokupindura kwaari kuita nyaya yemukadzi uyu. Nyaya yaari kupindura paari kukota manyora pasi achiti kana pana asati atadza ngaatange kukanda dombo. Ari kungoedza kuti yekukanda matombo ndiri kuwirirana nemi. Bozi muri kutsvaga fault mandiri. Saka ina handina fault, tinotowirirana. Chandiri kungodai order asati atadza ngaatange kukanda. That was that. That's wisdom. That's wisdom. So munamato wangu manera nhasi, munamato wako mudikani, may God give you wisdom. Nekuda kwekuti imwe downfall yako inyaya yekuti une vanhu vavaifungidzira kuti vari kumira newe vari against your life. They brought the woman vavabata in the act of adultery to Jesus so that they might find the fault in him, not in her. Saka nyaya iri kudemonstratewa yaunzwa nevanhu haisiriyo nyaya iripo. Dzimwe nyaya dzawakaadhiresa, dzimwe nyaya dzawakatsvaga handidzo. Usakundwe nevanhu vanonyora panewspaper man. Nyaya vari kuda kusvitsa kuvanhu kana ikasava powerful, vanocreata a headline inoattracta kuti ugone kutenga bepa uverenge nyaya. Nyaya ukazoinzwa watenga pepa, uchazvinzwa kuti ndofunga ndawesta mari nditenga newspaper. Iyi nyaya haisiriyo nyaya hombe ichaenda nchifungidzira kuti irimo mukati. That's how they sell, my journalist, my newspaper.
vanoshandisa wisdom pabasa ravo. Vakanyora nyaya sezvairi, headline sezvairi, newspaper haritengwe. Vanopresenta nyaya in a way inoappetizer. Hande zvakafanana nekubhora kuti timu iri kupisa yodhrowa nekatimu kadiki. Nyaya yedraw muri kuiziva, but kana akunyora anobva anyora timu iri kupisa kuti iri very stubborn yadhrowa netimu iyi. Yeti timu yaifanira kunzi iri stubborn kuti idhrowe netimu hombe. Timu hombe ndiyo iri kutonzi for example webve yanzi stubborn Man City yadhrowa maybe neka timu kadiki kari kuzasi kweloko kana kaWolves. Nza mighty Wolves yahoda Man City. Why? They are trying to present in a manner iri attractive. Inoita kuti munhu ugone kutsvaga kuda kunzwa nyaya yacho. They know how to sell manewspaper avo. So kazhinji vanhu vari paFacebook vanoshanda necontroversy kuti njitrende, because kana chatrenda vanhu vaakuzikanwa, the next move yaachaita, his name is always in your head. Saka unotsvaga kuti azotaura kuti kudii nhasi, ati kudii nhasi, ati kudii nhasi, ati kudii nhasi. So unoona kuti kuita popular panewspaper kana paFacebook is very easy. It's very easy. Nekuda kwokuti ukaunderstanda mind yevanhu zvainoda, unopackage chauri kuda kuti vagamuchire muchinhu chavanoda kubata. Pavanozovhura the packaging, vachaona nyaya yako yeti kunze, vabata nyaya yavo yavanoda. Dai Mwari vatiitira nyasha, vatipa chinhu chinonzi wisdom. Nokuti mukadzi uyu akabatwa in the act of adultery, vanhu vangasingade kuti Jesu atonge nyaya iyi, vaida kuedza kubata Jesu munyaya iyi. That's why Jesu akavapindura in a manner, in a wisdom, yekuitiradza kuti haasi against them. Akangoti asati atadza ngaakande dombo, ngaatange kukanda dombo. Asati atadza ngaakande. Vanhu havana kukanda ndokubva vadzokera vakabva. Asati atadza ngaakande, havana kukanda ndokubva vadzokera. Kurati Jesu avajoina paishu yekunhonga matombo vachida kukanda, but varegedza vega, haana kuvasisa varegedza vega. Akaacta with wisdom. That's my prayer tonight. May God give you wisdom. May God give you understanding. May God give you favor in every matter, in every issue. Mwari ngavakupe uchenjeri. Ugone kuziva the mind of the people wauri kudhila nawo. Ugone usaite fall into my dirty traps evanhu ari kuda kurwisa nekukanganisa upenyu hwako. Mwari werugare vakuchengetei. Mwari venyasha vakugonesei. Remember 22 December, Enterprise Road, paimba matombo, pane dare revarume ratinoti dare remachinda. Tine lawyers, tine doctors, tine business people, tine pastors. Murume wese ndo a big china chegore rino chiri kuitirwa paimba matombo. Join me with Patisani Sibanda, Evangelist Marufu, Advocate Arthur Marara. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. But hama dzangu dziri ku Victoria Falls, Friday and Saturday, United Methodist Church ku Victoria Falls, kumapopo maentutu musi watunya tiri kuya ikoko. So join me live Victoria Falls kumapopo ma Friday and Saturday, United Methodist Church. Tinenge tiri ikoko. Muswere munyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengete. Bye bye. Vane shungu yekudya huku anointed chickens, taakunoadyira kuimba matombo, kudare remachinda. God bless you. Bye bye.